chingamidza changamiro kusvika kwavaita vana baba chakumbira kuti muchireka iri kumashure mangu vana mai tichivedza mupoko kuti uchire vana baba idzokore zvakare Benyato. Botini is tichigara tese ndina vana 3 naye. Imba yedu takatenga riri ground. Tikawaka kusvika pa 7 rooms isati yapera kurufwa. Ndova tanetsana nababa wangu kusuduka kwakaita pamba. Kaita gore nehafu wasipo. Yakazongona messenger of court yauya. Kuti chibva ipamba imba yakatotengeswa. Muridzi akatenga imba ndiyada kuya unopinda pamba panapa. Ndobva tambogara mwedzi ndobva wauya messenger of court wabuditsa zvinhu wakanda panze. Ndakaedza kuenda kunobatsirwa polisi kupi zvese zvishaya basa. Izvozvo ndikaenda kukoti tikaudzwa zuva rekuti tiende baba ndovaona neloya ravo. Nyaya yekungoramba ichiwedzerwa mazuva kuti ndibatsirwa hapana. Saka izvozvi zvinoda kuti ndibatsirwe kuti ndoita sei. Nekuti patakauya kuno kwakati nini hatina mbobvira takaita imba. Mapepa yacho hawana kuuya nayo musi wakanzwa dzoki. Saka patakauya dare rakapera hatinozo ivo havana kuuya. Asi kuti akarwadziwa mukadzi wenyaya yekuti ndakambatira meseji kuti angacho. Saka pamba pataitogara isu pamba tokuchengeta. Saka ndamubatira kudaro ndakabva ndati achisara zvakuitisi kareka. Ndabuda zvangu ndikazotaurira muntu ndainabuda pakunena kuti tapesana nemukadzi. Ndikazosvika pakuenda kwachief masemburi. Mushure mekuenda kwachief masemburi takatanga taita dare redu nevabereki chete. Zvikaramba kugamuchirika zvakanaka. Ndikazoenda kudare rachief masemburi. Kwakazotaurira achibvuma nyaya yake zvakaita. Kusvika asi iye chaakaramba kubuditsa chikomba chake. Asi ndakaita chikomba ndikanzi handichazivi kwachinogara. Saka zvadaro chief masemburi wakandibvunza kuti saka toita sei akaita inini dai angandibudira pachena kuti chikomba chake ndechipi handizive nekuti mumwe musi chikomba ichiri pedyo chinoona kuita se vamwe kusongera kanganisa upenyu hwangu. Saka kana zvakadaro ina handikwanise kuti ndikwaigara naye abuditse chikomba chake pachena. Asi kana abuditsa chikomba chake chinoona kuti tikawirirana zvedu togarisana. Saka ndozvitoita kuti tiipesana. Saka ndakazoona ndakushevedza mushure mokuti takatatitorwa chechinzi tadzorera Esther mudare mumagume wabereki wake kusvika auya nechikomba chake. Judgment ndaisiya vakamboya nayo mukati aita judgment aida wakanditi ndinozodzoka tozoroba pfuma yangu. Mukadzi ndakatomba kukuru. Ndakanzwa mambo wakataurira mudzimai wakati anotora mapepa eimba yacho. Handisi kuzoziva zvaakapindura. Inini handina imba yacho kakuti ndoa. Mambo akati uri mapepa ichi emba. Wosi mukadzi hapendi kuti saka wakaenda kumudhamu. Ino uchisiya mukadzi papo wamusoro chinopa bani. Yochene mapepa emba. Wani munhu wacho kuti nemudzi wemba. Aiwa izvozvo asina kuudzwa izvozvo. Zvakataurika. Kuti wewe nemudzi wemba nemapepa acho ganawo. Tuone kuti zvitore pamba hapasi pako here. Wosi mukadzi hapendi kuti pamba ndepei. Ndina handina kuudzwa zvekuti wanga
ndakanzwa zvisine ari kutaura ndo zvaari kufunga asi ndiri kuti wati vakaimba sei takatenga riri ground tikavaka imba yedu 1 room pataenda kunogara tichibva kwatailoja tikatanga kugara tikazovaka 3 rooms izvozvi dzakarofa ndo dzatava tichitoshandisa anokwanisa kubatsira izvo ndiani kuti zodimba makatenga mese anongoziva amai vangu varipo vanotozviziva vari ground iye akatovaudza kuti amai tani pedu pekugara amai vako ndoda asiri amai vako manext door dare rakapera ndakatouya nemanext door apa manje tashaya mari yekuvakwidza noti uya haana kuuya kudare kwacho patakambouya iwe chibvisa mari mahwitinisi avo tipedze nyaya kune kunotora saka toita sei uze vanosvika pokupedza ina ndizive nyaya yemba yega yakatoiswawo Major Street saka haisati yatopera Major Street achiri kuitwa kuita kuti atsvage kuti chokwadi here kana kuti manyaya saka handisuziva ndiwavo vakaisa chaukaindira noroya chii inini ndakatotsvagawo chaukaindira noroya chii kana uri street unotsvaga roya anhanda akuda kuvharirwa saka ndakatsaikana dai uri street auvharirwa utaura chokwadi yozvisvagika chokwadi ndakataura ndaitomira ndega ndichitaura loya rakagara so ndini ndaitotaura roya rino zvanongirakamira bhosi kuonawo kutsvaga muti wokuzembera watikundira vasikuzviona nyaya yako yakanaka sei isi tiri kuti uyu endai munonga muende mahwitinisi vanoziva tosvika tobva tataiva zvakanaka hazvina chakai uenda kunga kwavo izvo zvinatoweonde wayanotsoka hanzina murume wako hanzina mari aya changamire nendotokumbirwa ndibatsirwe papo ndichakwidza mawitness achona ndokwanisa hangu kutsvaga kana 2 vauye ngochikwanisa kuwana vangani vanhu vanga vakawanda vaitoda kuya sine nyaya yemari chete uya ne4 ndokupa mari yacho 2 ndokubhadharika wazvinzwa iwo yaiswani 21 uya usakundike uya waiswa 21 wazvinzwa iwo uya nemuridzi wemba